Masikati akanaka vateereri vepaDiaries. Takuvigirai nhau dzemasikati na 2 o'clock. Dzezviri kuitika munguva ino yema-elections. Chekutanga zvakaitika nezuro kunzvimbo yeBulawayo. Vamutulisi mn'ume vanoti vadliwa vanodisconnecta wifi yavo yavakanga vakapa vagari vese vemuCountry Park. Vakagumbuka kuti vakanga vasina kuvhoterwa, nekudaro vakabva vatora wifi yavo. Vagari vemuCountry Park vachizoti rega tinoda iso pamafoni edu wanike wifi yachinja password hadzichapindi. Kune dzimwe nhau kuChinhoi vanonzi vaThomas Chidzomba vakanga vaisira bhoho nzvimbo yeChinhoi kuti vawane mvura. Vanoti mushure mekunge varakashwa vadliwa zuro, vanoenda nhasi vachinda vakatanga vakiya chibhorani chavo zuro, asi vanozonzi vamukira nhasi nemotikari vachinda kunotakura jojo tengi nekukwadabura chibhorani chavo chavakanga vaisira vagari veChinhoi. Vanonzi havana kufara nezvakaitika nezuro pakuti vana veChinhoi havana kuvavhotera asi vakanga vapa mvura. Kwanga kuchitwa musangano nevamwe variongorora vezvemutemo vari munzvimbo yeZimbabwe. Vabuda pamwe chete mapurisa vachitaura vachiudza vanhu kuti vanhu vasateerera zvokutaurwa naChamisa nokuti ari kungoita haranting. Kwai Chamisa ari kuda kuzama kupruva point, achizama kuchidzira kuti kuve neviolence of which hatisi kuda violence. Ipolisi yanga ichidaro. Kunzvimbo yechitungwiza muzuva ranhasi kunonzi kwaonekwa riot yakamira izere mumastreet kuchidzingirira vanhu, vamwe vachirohwa nemabaton stick kumagaro. Handisi kuziva hangu kuti zvazoguma nekuita sei. Tobvapo todzokera zvakare kunzvimbo yekumabvuku kuno kwakarakashwa vasikoti sakupwanya. Kuna journalist mutapi wenhau unovainda kunzvimbo yemabvuku achida kunohwisisa kuti chii kumageto youth asina kunge akavhotera vasikoti. Pane mugeto youth anobuda achitaura zvine udzamu ipapo. Mugeto rutu uyu anoti vasikoti sakupwanya vakarambidza city council kuti iunze mota dzemabhini dzichizotakura tsvina munharaunda yemabvuku. Anoti iye varambidza city council kuti ipinde nekuda kuti iye Scott ane rori yake anayo yakafanana inotakura mabhini, so izvi aingozvitira kuvhara vana vemabvuku kuti avhoterwe, uye zvakare mota dzaitori pastandby dzakamirira kutakura tsvina, iye akaofa kuti azviite. Muchinda uyu anotaura zvine udzamu achitaura kuti vasikoti vakaitisa vana vemabvuku kuita mafuza chaiko, vachiunza mutambi wetsiva nemari inokwana kuita 1 million zvigidi zvemadhora munyika yeZimbabwe, asi ivo vana vasina mabasa. Muchinda uyu anotaura zvine udzamu zvakare, asi zvanga zvichimeka sense zvanga achitaura. Ati kwanzi munotisira zvibhorani kuti kukomboni here? Hanzi zvibhorani zvinoiswa kumakomboni nekumareserve akote mutauni. Mukomana uyu anoendera mberi achitaura kuti Scott hana mari akaisa pakuti itira chibhorani nekuunza mota dzemo dzanga dzirimo. Anoti kwanzi imari yavo, imari yenyika, imari yemapublic funds. Saka asafamba achiudza vanhu kuti ane mari, haana mari. Zvakare mukomana uyu anopindira mberi achitaura mashoko ane udzamu ekuti public office yaanga achifaitira kuti apinde haisi public toilet. Tinoda vanhu vanonyara ofisi yedu yepublic kwete kuita kunge public toilet. Anotaura zvakare achiti vakasarudza vanonzi vamunyaradzi. Kufa hakutizwi kuti vapinde pachinzvimbo nokuti vanoziva zvavanoita, uye zvakare vari kutasira kuti vachaimprova pakasiyana-siyana mukati menzvimbo yemabvuku. Mukomana yanoenderera mberi achitaura kuti panongotanga kutaurwa nyaya yekuti chibhorani, hanzi muri kutidzikisira isu vagari vekumabvuku nokuti panobva vanhu vanobva vatofunga kuti tiri kutaura zvinhu zvokwamutoko. Mukomana yaenderera mberi achitaura kuti zvamunoti kwai zvibhorani hazvitombori zvibhorani asi anonzi mabush pumps. Mukomana uyu ataura zvine udzamu achitaura kuti kuisa zvibhorani mutauni kudzosera nyika kumashure, kwanzi hatisi kumhangura kana kuti kuactors 9 kana kuti
kwese kwamunoziva kunoitwa zvibhorani nematepu eraini aya. Muchinda uyu anenge akatidzidzei because zvataura ipapo ataura imwe information yekuti chero toda kuti mudzidzewo kubata kubva pane zvaataura. Muchinda uyu anotaura kuti even dzimba dzavari kugara kumavhuku dzakavakwa neanonzi Todd naWelensky. Hanzi kubva papinda ZANU muchigaro haina chayakamboita dei vasiri Todd naWelensky vakavaka dzimba idzi dei vanhu vasina pekugara. Anotaura achipfuurira mberi achiti Scott ngaende kumamisha anoita sabhuko kumamisha nokuti planning iripo right now inava munyaradzi ndeyekuti vari kuda kuti dhamu rifunctione kuti rikwanise kusupply mvura ichipinda mumatepu evanhu kwete zvezvibhorani. Mukomana ataura achitaridza kuti vari kuchema nezhara vari panyika yeHarare achitaura kuti tine nzara isu hatinei nezvokuti tisigwe zvinhu zvisina nebasa rose tine nzara tiri kuda chikafu. Azopedzisira mukomana achisa message yake kuna vaScott. Tinoda kuti vaScott kana makateerera nawo munzwe message yenyu yabva kune mugeto youth wekumabvuku kuHarare. Imessage yaisa pajekerere asi watishise kwamuri. Saka isu tiri kungosvitsa message kwamuri kuti munge muchinzwawo wasitainzwawo pasocial media ipapa wati iye kwanzi vamunyaradzi vari kutotisira mvura mumatepu saka garai pasi. Akati zvanzi imimi muri chizvagwa chenzvimbo yemabvuku mvura ichatobudawo mutepu yekumba kwenyu. Saka musaita sokuti zvinhu zvamaititira makanga muchigona nekuti iwo utori mugari wemo. Zvinobatsirei kuti vanhu vatakure matepu nemabhaketi nezvigubhu zvemvura mutauni apa dzimba dzedu idiki kana kuti tikwanise tese kugara muimba tichishandisa mvura panenge pachichoda mabhaketi akawanda saka tinomaisa paitigara mudzimba diki. Saka kwanzi tikudzei kuti garai pasi. Right. Topinda munhau dzedu musection yechipiri. Pane mukomana anonzi Madla wokuAmerica. Pane mukomana anonzi Madla wokuAmerica ane mubvunzo kumasoja. Abvunza masoja paplatform pake inove iri kutenderera achibvunza masoja kuti mimi munombotambira mari zvakare mune dzimba here dzekugara kuti mubvume kushandiswa muchinda kunorova vanhu. Zvakare vakuru vezeki vati vari kuzoririsa mari zautsi paweekend. Mune dzimwe nhau kune vanotaura zvechivanhu kazhinji pasocial media vanonzi vamaponga vaimbopinda savadha. Vanoti mari yaifanirwa kupiwa maopposition party kuti uye vanoti Zimbabwe iri kuzonaka asi vozotizve zvakare CCC yati inoramba kuti mavhoti akabuda ichiti akadyiwa icharamba. Saka kana vachida izvozvo ngavaende vanozvipotera. Saka handisi kuziva kuti vakamira papi chaipo vamaponga. Kwasani Makalima anove muimbi watinoziva tose anotsigira bato reCCC. Kwaita video iriko yemurume wanga achipopota zvikuru sei nezuro. Murume uyu anotaura mashoko ane udzamu achitaura kuti imi vanhu vezanu munotenderera muchinda kune dzimwe nyika kuna China nekune dzimwe nyika dzakasiyana siyana. Hamunzwa here kunyara kana muchiona nyika yenyu iri backwards asi muchikrosa kuenda kune dzimwe nyika. Hanzi munochemera kupinda pachigaro mune makore mangani muripo asi musina change yaitika. Hapana zvamaita kunzo kutodzisira nyika kumasure. Murume uyu anopopota achitaura zvakare kuti taive nemarodzi edu angakanaka munyika. Taive nemagetsi edu taive nezvakakwana. Kubva zvamangopinda imi vana vedu havambozivi chinonzi magetsi zvakare. Hatitombozivi chinonzi mvura. Ukatoona mvura yabuda mutepu unotogwa selfie wakamira patepu. Murume uyu ndiye anodaro. Social media zvakare kune imwe nyika kune mutungamiriri wenyika anonzi President Tobonjo akuda achitaura kuti achitaridza kuti akamira nebato revana veZimbabwe. Anotaura kuti hanzi tinemi ende
takatarisa ma-elections aya tiri mudhuze takamirira kuona kuti zvichafambiswa sei. Saka hati tise message kune vamwe vasina kuzvinzwa pasocial media paabuda achitaura pakuti tikuudzei kuti dzimwe nyika dzinesu. Pane mamwe maplatform SADC yauya ichitaura nechirungu chakachanyanya kukora zvokuti tatadza kunyatsonzwisisa kuti vanga vachiti kudii. Vanhu veSADC vanga vakamira pachokwadi ende zvakare vabata mhosva polisi kuti pane zvakawanda zvisina kunge zvakafamba zvakanaka pama-election ari kuitwa aya. Chirungu cheSADC chatevesa vanhu vakawanda musoro mucomment section zvokuti vanga vasvika pangobvunzana kuti vari kumboti kudiko, kwai kudii, asi vanga vakatidzidzeiwo mbijana vanga vachita sokutitsanangurira kuti zviri kunzi kudiko. Vanhu veSADC vataura kuti mapurisa akavhoteswa nemashefu avo vachipinzwa mumaofisi umwe neumwe achiisa X pamberi pashefu wake, zvinove zvaita kuti vamanikidzwe kuti vavhotere papi chaipo pavaida kuita. Izvi ndazviwa ikoko kusocial media, ndiko kwandazviona kwazvakanyogwa. Zeki yaitwa expose zvikuru sanhasi, especially munzvimbo neguta reHarare neBulawayo nevanhu veSADC. SADC inotaura kuti section 5.73G inobvumidza vanhu kuti vaite freedom of speech and freedom of expression vari panyika yavo panguva yemavhotsi, asi izvi kutadza kuitikwa munyika yedu yeZimbabwe. Munhau dzedu dzimwe dzatiri kupinda madziri, European Union Observer Mission, varungu vakabva kune imwe nyika vari panzvimbo kuti vaongorore mafambisirwo ari kuitwa zvinhu, vabvunzwa mubvunzo neumwe wemedia kuti saka conclusion yenyu mushure mekunge maona zvose izvi kuti hazvisikomba zvakanaka muchaita sei. VEUOM vanopindura vachiti harisi basa ravo, chavo kwanga kuri kuobserva kuti zvinhu zviri kufamba sei. Vabvunzwazve neumwe journalist vachinzi pane here pamuri kuona maresults edu achiburitswa anytime soon. Vanopindura zvakare veEuropean Union Observer Mission vachitaura kuti harisi riro basa ravo, asi vanenge varipo kuti vaongorore kuti zviri kufamba sei. Idzi ndidzo dzanga dziri nhau dzedu dzechishona panguva yemasikati anhasi. Taakupinda munhau dzedu dzechiChina, sezvo munyika yedu yeZimbabwe makazara maChina akauya kuzotora nzvimbo, nyika, zvose nekutora makambani. Toda kuti vaho news dzanga dzichitaurwa idzi kuti vasasarire kumashure, anditi vavamwe vedu. Chinjanja mchiya inchocho mbinja chintobo chiya yoshio bodo bicha slash tobo chinjara shishoposhotia shichapucha ishopolo stiti pa daino dia itopija shishobisha sepa shitia. Montiregerera umene watiri montiregerera bati montiregerera kati furira imberi nezvaudzendo dinjonjanjia para chijanjiyo bishanji ndiani ya chaichonjo vajanjinja picha kodojochia ijobiya ye ijoshtia kidigaji bilijo jochiyaji janjira biwobashi bido diga shaji yavjoji ijeje bededi ya mina project di ga bisho bicha chinchangu chinchinjonjo chijanjia stapa yoshia she shop she preach tap chiaki of she data so she jump she got under benchon into do panopera now dzedudze masikata nasi move ne ngwa yakanaka tusangana zvakare munhau dzinotevera.